So Princess Piri, who is 25, also known as Kismo Soko, pleaded guilty to cyberbullying and harassment charges. Piri posted a TikTok video insulting Zodwa Mkandla using vulgar language. Piri threatened to harm Mkandla's child, saying she'd do beat her up if they met. Piri remanded in custody until Wednesday for plea recording. Murikuona nyaya yacho kwayakuenda manje. I think this should be a lesson learned. Haafa azviita futi. Haafe amboti TikTok yake yaya amboishandisa futi kutuka anybody. Kana wasungwa kudai ndo paunoona kuti hausi chinhu. She must ask Olinda Chape kuti Olinda akadzungaira muno muZimbabwe achikwidza achidzika chaiyo kuti oita sei apa zvikoro zvikasvika pakuvhurwa kuLondon uku aine mwana wechikoro akachema akanyora maapology 100. Sisa hawana tomboona time yekutomboita apology ka. Kungouya nekungongangurwa straight. No apology, no warning, no what. Olinda Chape paipai akatomboita apology, akamboita sei, akaenda makoti, zvichingoramba. Asi akamboona moto. Ende kana zvadai soka, unyatsoona kuti jeri rinenge rakudongorera so. Zvinonakidza uchipa malove nemalikes nevanhu but kujeri unenge wawega. Iko kuTikTok kwacho kunotoda screening chaiyo. At least one down. Ndaona mumwe munhu achitaura kuti kunotoda muramba tsvina ndo inotodiwa kuTikTok, nothing else, because vanhu kuTikTok vanoonererwa zvisingatomboiti. Hanzi kwakutomboda vanhu vanonyatsomira nenyaya yecyberbullying iyi, because vanhu kuTikTok vanoonererwa. Uku ndokunonzi kutonhodzwa kwacharuka chaiko chaiko. And weather iri kumboita ichichinja ichiita sei iyi. Apa vangwa neminiskirt kaikoko kujeri, vangwa neminiskirt, vakangobatwa neminiskirt yavo ndo yavari kungotendera nayo mukoti. Zvinhu zvacho so. Kasi haubvumidzwe kuigirwa hembe. Chiko, kutadzawo kuendesawo hembe dziri decent. Kana kuti vanhu havasi kuziva kuti ari kupi. Kozi shamwari yake Kalafu yakatobuda ichitaura musi weSaturday paipai ichiti handisi kuziva kuti ari kupi, atorerwa foni, aita sei, anga kutoda kutotangawo neimwe cyberbullying. Hanzi nevanhu ndiyo atinoda kuti apinde next, because sisi havagoniwo kutaura. Handizivi hangu ipapo, but hanzi sei vamwe vari kusiyiwa, sei ana Maloti vari kusiyiwa. I don't know why people want Maloti naUlengende kuti vapinde, hanzi vadzidzewo lesson hafu vakatuka munhu. Ngavasungiswe kane vacho vari kutuka. Kana pasina report mofunga kuti mapurisa anongosvika achingotora munhu asina chaatadza. Pakadai so mapurisa anokubvunza kuti saka munhu uyu wamurira kuti tisunge aripoterwa nani. Kana pasina report iripo, it's so hard kuti munhu asungwe. Aita zvake munyama, anogona kupiwa zvake kana ka 2 years. Handisi kuziva kuti anopiwa chii, I don't know. But cyberbullying, remember kuti you can get up to 10 years if I'm not mistaken, yekutuka vanhu 5 10 ameno ipapapa. Kana kuti anogona kunzi since iri first time, depending nezvinenge zvichingoitikawo whatever. But ukana munhu wekuti nhasi aenda mukoti akabatwa Saturday, nhasi oenda pleaded guilty, onzi remanded, panenge pakaoma, because dzana Olinda dzanga ari masmall ndofunga, because Olinda aitobva kumba akachienda achidai. Nyaya yekuti futi sisa vana lawyer, unenge wakatuka ukaita sei ukanererwa, apa iwa uchiziva zvako kuti kumba kwenyu kunhamo yega yega hamuna kana sendi. Lawyer Zodwa anogona kutoita lawyer we1,000,000, anogona kutoti kusvika akunyudza, haana kana problem. But isusu vema2 cents tisina kana sendi, ndisina tonomirizika nekutuka vanhu vane mari dzavo. Zvakaoma kani. So at this moment nyaya irimo mukoti pari kuincludwa kapa kuti mwana waZodwa naiye Zodwa wacho, saka kupabuda pakaoma. Denzel anawo report kapa, ndozvazvakutotaura. I don't know what you guys think, let me know.